Chimburukuru chasere. Because mudhara kuti chakashaya ndianga ari muridzi wemari. Chichisangosarowana. Wapera mari iri big boy. Takapera kanga vori kamari keko because munhu wese anga asitorina mari. Pengotiwa fakwangoita mudhara wangu munhu wandaifamba naye. Saka aitotarisirawo inini vanhu vesewa ndakangotiwo semunhu anga ari hama yangu. Rege tungoitawo zvido because munhu akandibatsira sitere zvinhu zvakawanda zvekuti kana ndikatorangarira ndobatwa nekinisereki. Unobatwa ne? Ndobatwa netsitsi dzimwe dzakandikira kuti munhu akandibatsira akaita sei nezvinhu zvaaindiitira. Saka izvi zvasipo saka zvinhu zvese zvazvangoti mukondo. Azomai manje njuga dzakarema. Hai nizvichakarema. Bhozwana achiringofungira pamunhu zvese zvakudhara zvezvokuti taidai zvichidai saka zvine zvinhu zvavingobit low hapasisina. Right. Kuone zuro pane nyaya ndakanzwa kayo. Hanzi nezuro mndeni mako wangu nechimoko chaiyamwisa kayo. Zvaifamba sei? Aiwa ndisiri chimoko munhu waitopfurawo zvakaingondiziyawo. Wati anga nevana vake. Anga nevana 2 antone vana 2. Aitongodawo kutoti hanzi ndaida kuenda kunikirikini kukadoma. Ndozvaita choti munhu wekukadoma. But zviunzi hanzi akazopinda akatanga kuyamisira mumba mako. Zvaifamba sei baba? Aiwa aitoonawo zvandaitodyawo tumadhiringi nemachips zvandaidya. Zvimwe zvandainge ndapiwa kwaWedzera. Saka ndizvimwewo zvinhu zvandaitongomutarisira kuti munhu ari kugarawo ega here munhu akadii. Saka manje ndakatoona munhu anga nemhuri. Munhu akakatokotizva kutoti tandisingapindirani. Kuti ndakambodawo kuti ndirereke kunikira pakati ndakangoona sasi ndikati hatisi kupindirana. Kumbedroom yako aitsvake chii? Mubedroom wangu aingodyiwa machips nemadhiringi zvandaimwa zvandaidya bhozi umo mama mune vanhu vaimwa doro. Bhozi ndofuti matikaisa futi TV yaiya. TV vakagara nezvidhakwa zvimwe zvaingomwa doro zvididi. Saka ini ndangotomwa doro kubva njengovha ndangofana kupinda kubhesi kwangu. Mvatayo chimoko handei kubhesi tunodyira kubhesi. Ndangotarisawo ndichingomwa madhiringi angonzi mupewa machips. Aiwa ndakangompiwa machips. Aimwe aingobva kwaWedzera. Businessman wangu. Because news dzanga dzafamba kadzikunzi hanzi Bhilibo yakazowana kachimoko chinoyamwisa ka. Hanzi zvake zvaita ka ndozvaingotaura masiritsi. Ndakatowana ipapo dai ndiri kutopembera kuti aiwa zvaita zvazvangoita. Kana nati apa zvinhu zvinoyamwisa ndozvauri kudai. Aiwa ndingodawo chero munhu anochengeta. Munhu anoda zveimba, munhu asinganyepe. Munhu anodawo kushanda akagara panikirikini. Bhozi ndasara ndega. Mudhara asisipo. Ndovangu ari amai yangu ndivanga ari baba wangu zvese. Aiwa Bhilibo. Zvinoita ndika. Totoda kuti zviite. Zvinoita. Saka chimoko icho chakazita tomuka tichiperekedza chaenda kadoma. Uzandiwarara nacho zvapo. Aiwa ndairarana tichirarana assistant yangu yanga iripo. Kotadza neurara nacho anja ndiri mubhesi mako. Zvine vana vaviri chanchitone vana vaviri. Zvaitofamba nenhirikini yacho saka munhu ari kuyamwisa munhu ari kudibhozwa kudonhedzera nhirikini spemi papabenobva yabata futi nhumbu. Saka wadonzera spemi papi? Papo papanhirikini pekuti warara nemunhu. Because munhu wakamborara takambogara nevakadzi kuti wangotanga izvi hauzoda kuregera. Iwe wafana kungoridonhedzera. Hauzoda kuregera ndogona kuda kuita kana ka 3 usiku hwese. Mam 3. Ndogona kuda kuzoita ka 3. Wasikaona wanzoita kangani? Ka 3 ndokandaingoita ka 2 ka 3 ka 2 ka 3. Usiku hwese. Ika waifana kumboponchuleta. Manje handina kuzorara manje naye ndakangomupiwa mablanketi saka ndorara naasisitendi yangu. But wanga watowana mukana handi munhu akatouya mubhesi makwe. Aiwa akangouyo pane zvandaidya tiza vaimwa dora. Zvinhu zvandaitongodya otherwise haadai kwanguri kuti ndakazviita kuti pane zvoda kuitika ndava ndatongozvipembera.
ya kapozi ndandatika zvako zvaitaka zvina kuita hazvina oh totoda kuti vari kutoda kutonhirikira usingatonyepa ndavatouya totangira ipapa vari kutoda vari kutoda zvemusha tototangira ipapa ya munochengeta tinotangira ipapa otherwise tinotochengeta okay chengeta iye achindichengetawo plus ndiwasara baba kapadheni handiwatosara zvindatoo baba wacho sari kuti asara tega ya ndiwato mukuru kapadhena yebo ndinamukuru wacho zvora hapana matsaga anokudzira zvekuita aiwa hapana unotomuti aiwe mirawo kuendako iyo ita state aiwa tinodaro ya aiwa handizvozvo chaizvo yebo otherwise hapana kukunetsa izvenyu andika izvonizvo hapana hapana kunetsa hapana kukushupai hapana tasara tega tangodibva kuti tine kafungwe kakasati kakati ndo uye akasati kati ndo alright kuzongoto kana washaikirwa nemukuru wako saka kafungwa akaka kanonetsa kuti ukasi kukapedza otherwise mari dzechemani dzakasvika mari yechema yakangosvikawo imwe chete yakatumirwa nemunhu wani iye tangoipfudza asi yakasvika chikuru ndechekuti yakasvika aiwa chikuru chokuti ndipapo yakasvika makaita zvamakaita tangoitawo tinotenda ya hazvina basa kuti yava heri dhora kana kuti $5 kana $10 yebo as long as yatongouya chete bho handikabhilipo zvashuwa iri bho Mr. Billy bhobo plus makanyatsorwa nice kati ka aiwa takangoitiro mwedzi wacho atapinda kuti hatizoda futi kugerwa futi munodombogerwa masaidi muchimbosiyo bvudzi repakati mangamba mchikoro wazuda gore rese zvobude ndo zvandakangojairawo oro mazuda ndakangojairawo apa mudhara wangu anga ariwe mazudawo saka taingoteerana kuti chingoita ngemukoma nemunyinyina saka usikusiya legasi yamudhara handisati ndatangawo zvimwe zvematopiki uzozvoonopa mberi zvamai manje uriwo mazuda nechingoteerawo mazuda zvokuza ndova ndakangokurawo nawo wakura nemazuda handova ndakatokurawo ndovaitorohwa kunana mudhara wangu iwa saka zvemakatikati ndengoona kuti ndezvavamwewo zvine zvitodawo ndine mumwe anondiaprocha kana okay alright because kuti unyatsoona zvimako zvimaspeciali ka ufana kumboriwo kanice kati waiziya zvinozoitika izvi umboshepwa onyebedzera unosiketa aiwa ndizvozvo but kana iwo wati uri mazuda hapana uri mazuda ndika aiwa ndichirove manhikirikiri zvokuti makati wasikwanisa ndezvokutodzidziro ndonge kana ndatoanawo anoaprocha zvinhu zvokusaidhi iroro tairi bho Mr. Bill andika zotendwa yebo maita basa nenguva yenyu andika ndizvozvo sure alright